guys, say sit and Elah King unawanga satanisa guys. Numberwa Afrobeat pangapa. Saka guys inzwa izvinyayere papa ihombe. Vanenge vachitama Afrobeat, steam dance, reggae, house, amapiano ndibati yakomana titeshe basa. And then vanenge vachidonzo like ma free beats, ma free rhythm ndakaita mkaenda pa Big Ego Music, pa channel yangu kanzi Big Ego Music mushow mangoma pa YouTube. I think munoona zvese ipapo. Munoona zvawana zvese ipapo. So vanenge vaida kushanda guys ndibate mwe free kunibata namba idzi murikudziona. And then munozviziva vamwe vanoziva vamwe hamuzive zvenyu kuti inini nditori artist ndakatodai. So vanenge vachida music dzangu munoenda pa channel yangu yakanzi Elah King ku YouTube. Guys please musakanga kusubscribe awo. Ndiwanewo something ipapo mukasubscribe munenge muchitosimudzirawo chigraft rangu. Saka guys chirega ndidini ndikunzwise chi Afrobeat yandachita. So anenge arida ndibate bati tobata ukutanga first yauya ndiando manyira kunoseva first and then obadi avuta chimichi my bad because anditi muziva kuti Afrobeat yasiyana nesimdanzo yatinopindwa nevanhu 4-5. So anenge ada chimichi anenge atanga kusvika ndiye anenge atora chinhu. Saka regai ndichiplay muchinzwa guys.